Yeah, inini, I would wish to take back all the thanks dzakapiwa murume anonzi Sir Wicknell nevanhu. Haupe pazviri woti anzi ndabatsira. That's why uchinoti ndio type yavanhu vanoshoresa chipostori. Paipe panozonzi mapostori haafunge mapostori ana brain. Ndio pazvinenge zvichitaurwa. Isusu tinogona nyango kutukira mari yako because paunoishandisa unokuda kutiratidza kana tozokudirecta kuri kudiwa kushandiswa mari wotadza kuishandisa zvainofanira kushanda. Wicknell Chivayo audzwa kuti ngaangobatsira zvizvarwa zveZimbabwe zvirikudzingwa kuSouth Africa chinyararire asingashambadze. Mashoko aya amaudzwa mushure mepost yaakaisa iyo achiti ari kuzodoneta $1 million USD kuzvizvarwa zveZimbabwe zvirikudzingwa kuJoni kuti zvibatsirike. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimbabwe TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya yemurume wechidiki anonzi Theophilus Mudangwe, uyo ari kuudza Wicknell Chivayo kuti ingobatsira wakanyarara nekuti mari idzi wakadziba. Theophilus akanyora iye akati, "Without remorse, send those resources where they are due. By public demand, you had all rights to do that, especially after looting money from the Gwanda solar projects, and all minerals you happen to enrich yourself with. You didn't donate, you just gave people a dim of what belongs to them. Ipa vanhu mari wakanyarara, yagara mari ndeyenyika, as you should, mari kuvanhu." Izvi ndo zvakanyorwa naTheophilus achiudza Wicknell Chivayo mushure mekunge Wicknell aposta iye achiti ari kuzobatsira vanhu vari Joni. Theophilus akabva aenderera mberi zvakare achipisa Wicknell Chivayo, Prophet Emmanuel Makandiwa, Prophet Uebert Angel pamwe chete naScott Sakupwanya nevamwe vemachechi achiti mari dzavo either ndedzekuba o ndedzemishonga, because havadi kuisa mari pane dambudziko, vanoda kubatsira zvekuda kuonekwa, vachipa vanhu vanazvo kare vachitadza kubatsira hama dziri kudzingwa kuSouth Africa dzisina pekubata. Ladies and gentlemen, ndoda kuti munyatsoteerera nyaya iyi, asi kana mapedza kuteerera ngatisangire mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Yeah, inini, I would wish to take back all the thanks dzakapiwa murume anonzi Sir Wicknell nevanhu. Haupe pazviri woti anzi ndabatsira. That's why uchinoti ndio type yavanhu vanoshoresa chipostori. Paipe panozonzi mapostori haafunge mapostori ana brain. Ndio pazvinenge zvichitaurwa. Isusu tinogona nyango kutukira mari yako because paunoishandisa unokuda kutiratidza kana tozokudirecta kuri kudiwa kushandiswa mari wotadza kuishandisa zvainofanira kushanda. Funga kuti vanhu vese vadisplaced kuSouth Africa uko tine vakadzi vari pakati pavo. Vakadzi ivavo havana sanitary izvezvi. Vanhukadzi vane zvinhu zvakawanda zvavanoda muupenyu hwavo zvehygiene yavo vanhukadzi. Kune vanhu vane vana, madiapers, hatichataure nyaya yemikaka, hatichataure chikafu, hatichataure magumbezi, hatichataure mvura, hatichataure zvinhu zvekungoti life yevanhu isustaineke. Handiti? But unenge uri murume mukuru, dunguzenene wemunhurume. Uri munhu wekuti unenge uchidzi wasangana neFriday, wasangana nechishanu chabaJohani, wasangana nechishanu chabaJohani, ena unoona madzibaba achipanga upiwe GD6 yako nyowani ne50,000 ne20,000 yefuel. Manyawi zvaanoita. Pane imweni yenguva hatisi tese vanhu tinobribe ka. Ini nachokwadi ndinochitaura ende handina wandinotya. Zvinosiririsa ende zvinorwadza. Tarisawo neruzhinji mass displacement yaitika yakuSouth Africa. Moyo nyaya airwadze ndimi vanhu vane mari dzacho. Ndimo vanhu vane mari dzacho right. Saka munhu wese akatora time yekuti Sir Wicknell ngavaropafadzwe paukapiwa chinhu, wakabraibuka.
kunonzi kutengesa masozi ndo zvakaitwa pa wakabribwa. Bhozi it's either imari yekuromba or ndezvemhiko mukati. Bhozi it doesn't make sense kuti mwoyo vanhu haipisire. Social media yatekeshera iri kureleasa mavideos ezvinhu zviri kuitika, real time data, real time information. Mwoyo yenyu haipisire, hamuna basa nazvo, hamusi kurwadziwa kuti saka vanhu vari kurarama sei, vanhu vari kudyei. Chokwadi vanhu masocialites, vanhu vesocial media, macontent creators ndivo vanoita chip in, vamhanye kuno bring her relief. Vanhu vane mari, multi-millionaires muZimbabwe makatarisa so. Shame. Ini ndotaura ini kuti ukaona uchiri kuenda kuchechi izvezvi ine vanhu vane mari dzinenge dzana Wicknell, dzana Uebert Angel, dzana Makandiwa, ukaona uchiri kuenda kuchechi endako, but it's just a matter of time. Kunamata kwakaurayiwa kudhara, kwakafa uko. Hazvireve chinhu hama, hazvireve chinhu. Kuna vanhu vakaburiswa muSouth Africa, vamwe vanhu vakatoburiswa vachirwara havana kana mishonga. By now dai kwatotumirwawo kana vamwe vanhu vefirst aid, vanhu vanongonoprovidawo zvinhu zviri basic. But dzenyu mari manje ndedzekuda kuonererwa, wasangana nechishanu chababaji wani. Babaji wani vapi wamurutaura nezvavo? Tsitsi rudo dzamunoimba kumasouko ndedzipi? Tsitsi rudo rwamunoimba nderupi? Wazva kuti naiwanda ini kuti kunamata kwakadaro vanhu vari kunamata chii? Maprominent figures atinawo muZimbabwe. Iwo kuti pakasangana Uebert Angel, pakasangana Makandiwa, pakasangana Wicknell Chivayo, mukati mita 3 million chete, ino unonobatsira vanhu ivavo, upenyu hwavo ukanaka. Zviri temporary izvozvo, potona vadiso avadi. The reason yandiri kukomenta haisi yekuti hanzi inini handidi kubatsira, no, but kana muchibatsira imimika munoda kuratidza vanhu. Pamunobuditsa zvese zvekupa vanhu munoda kutiratidza. Kumachechi uku kumachechi uku munoita mbiri yekudoneta mota, the likes of Uebert Angel, muchipa mapastors mota, mapastors anotogona kutotsvaga mota nemaoko avo. Ngobvunza munhu wauya uchidrive, handina papa, alright, mota idzi muchikanda mabenz, but vanhu vari kusafa. Ndobvunza kuti what kind wamwari wamuri kunamata, nature yamwari wamuri kunamata. Mumwe ndiye anoisa challenge, $1 million challenge yekuti munhu ngaandiudze kuti muhembe mune chii. Ko ukatora 1 million iyoyo yawaida kupa munhu anenge awina, waiti vanhu ngavabatsirike, mutumira zvingwa, mutumira zvinhu zvokuti vadye. Ozoti handizivi kuti Satani akabata pfungwa dzevanhu chiridzii, but neimweni yenguva ndanyara stereke. Handizivi hangu kuti vanhu chii, but pakaipa. Inini kuti achokwadi kudai so, mwoyo wechechi, chinonzi chechi inini muupenyu hwangu handiri kuchiona. Jesu ndowanamata, mweya mutsvene ndowanamata, but chechi mandiratidza kumwe kuora kusiriko. By now dai Roma yamhanya neuku, Anglican yamhanya neuku, Savada yamhanya neuku, machechi vakontributa zvinhu, matraka atosimuka, achifano vanhu zvikafu uku. Imi ani muri kunatsanamata mwari upi muchimunazondizeni? Mwari wamuri kudaidza imi mudaidza mwari upi? Mabhazi chokwadi uri kutaura kuti murume mukuru akasvika Sir Wicknell angatadza kuti alright nemazidzi anobudisa dziyedziya. Mota 1 iri kutengerwa munhu. Machesa akabva kupiwa mota manje pabirthday, pakabva kupiwa imwe mota neimwe mari pamusoro. Mota 1 iri kutengerwa munhu ye60,000. 60,000 iyoyoyo inopiwa vanodriver mabhazi vakanotora vanhu kumesino. Kunzwa ndiri kutaura? 60,000 iyo ikapiwa kampani yemabhazi. Kunoenda mabhazi mangani kunotora vanhu? $60,000 US dollars. Kunoenda mabhazi mangani? But atina nditikaona, then tazodzoka waonaka paipe ndopane pakuzonzi pamberi neCape 3 yamuri kusapota yayi, ende vari kuisapota vacho ndo vararamba vachibhenefita futi. Ona pane imwe nenguva ndiri kuti vanhu veZimbabwe nemimi muri kudzoka kubva kuSouth Africa,
chekutanga ka I think kutambudzika uku kungakutionesei zvakawanda. Iyi nyaya ikatadza kugadziriswa iyi tichatambudzika, tichatambura. The reason iri kuita kuti vanhu vatambure vachirwa nechando vachishayiwa sanitation inyaya yeizvozvizvi musangano zviri kuti vamwe vanhu vanodya vamwe vanhu vasingadyi. Saka tiri kurwadziwa, muchawana nguva yekuti Mwari achakuitirai nyasha, muchapinda munyika, zvichaita zvakanaka. Please advocate for your own resources. Bhozi pakaipa apa, pakaipa. Handinoona ndiri kusiya ana Scott Sakupwanya vesa vanenge vachinzi mamillionaires. Muripi zvinhu zvakadai so? Bhozi pakadai so ndopekuti munoti Scott but basa Uebert Angel kupraisa Scott muchechi. Kokuti Scott zviri kuita vanhu uri kuzvinzwa uku, tadii tatokumana, iwe 500,000 ini 500,000 ini 500,000 mobudiswa newspaper, timu ichikwata chaungana chabudisa mari yakati chinobatsira. Handizoti mungaiti disaster relief here kana whatever, but just send relief vanhu vabatsirike. Mari dzenyu ndedzeiko? Ozoti ini sometimes handinzwisisi hangu, but zvakaoma so. It's very painful. Zvinorwadza. Machurches ose nekukura kwakaita machurches muZimbabwe, handizva chechi yandiri kusiya ini, Savada, Roma, FM, Zayoja, vanhu vachitambudzika. Muri kuti kudii? Saka Kristu wacho muri kumushumira chii? Chingofungwa mukadzi izvezvi asina masanitary pads, chingofunga mwana asina madiapers izvezvi, chingofunga mwana asina that artificial milk, chingofunga izvezvi mumwe mukadzi ane nzara at the same time ari kuyamwisa, chingofunga izvezvi munhu ane ma-health conditions but at the same time ari kustarva, chingofunga izvezvi munhu ane ma-health conditions asina access to medication. Tiri kutadza kusustain life, but nenyika ine mamillionaires vanoganza nemari. It's a pity. Zvakaoma, but dai Mwari atibatsirake. Handinzwisisa hangu kuti mweya mutsvene achaitira sei vanhu, but ini kana ariwa munoti machechi acho ka vari kufadaya munyika ka, regai vafadaya, vane right yekufadaya, hapana kusiri kufa, because church at this time vanhu vanoti vanonamata, vanhu vanoziva Kristu, vanhu vane rudo, taifanira kunge taprova something. This is wrong. Hazviko.